Makadiwa watariri. No kugamuchirai kuchirongwa the Unscripted. We welcome you all to this podcast. Ye boys na pastor. Machinda na pastor. Tasangana pa bridge. Vaturuda umbokurukura edu nyaya edu dzepasi pemuti tichingoonesa. I welcome you my panelists edu. We are welcome guys. You are welcome Membere Isaru Simba. Welcome guys. We also want to ndezve pasi pemuti napasa. Yes, so tunakutenda even vari kutiunzira chirongwa vari in the crew behind the scenes. Thank you so much guys. Nechirongwa chamuri kutiunzira ichi muri kungoona takachena. Thank you so much. Love your media house. Thank you so much for nekutichenesa. All right, so nasi tine nyaya tinayo ndekuti boys remuchechi rine kakusatsiurika kari inako. Hanzi harisi kutsiurika. Pastor, ndineka bias kekuti vakomana imimi hamuchatangika. Wozukada usvika uko unonza vanogona kutsemurwa sapastor neBoys. Wakavarairwa wakatokula down vanongokukata. Vanokukata wakakula. Wakatokukula. Wakanokata. Chiri kukonzeresa. I mean, atinoda kushandisa edu mavara akasimba sana rebelliousness. Atinoda kumashandisa but tinongoshandisa varire kuti kakutsiurika. Munotodawo Mwari imimi. But muri kutsiurika here, including nyaya yatinoda ndiye vapfana vedu. Tine vapfana vataida kunge taunza panapa mateenager. Vapfana vari kunetsa kuti ukabuda kumudai haatangike enda haachadzoreka. Is that true? Vanhu vachadzoreka here? Chiri kuitika? Ndofunga tumfundise takatanga ina mufela taana baba hata chembera. Right. Maybe titange uya asisiri boy yake achangobva norora but ikatimbowaisa ipapo timbotanga nevapfana vacho vasingazurika. Timbozwa kuti zvakamira isi takatanga nekutaura kumba zvoronetsa mama kuzvitana vakomana yes. But nonetheless you also understand where we are coming from. Very true. Because tisu tiri kutaura vari kuita sekunge vayambuka now. Taane kaumaturity taakugona kuona kakusatsiurika karum but nesuwo taisatsiurikawo panguva dzedu. But we need to balance. Saka tiri kunzwa kuti ichokwadi here statement rekuti vakomana havasi kutsiurika kuchecha. Tiri kutsiurika. All right. But achangoteerere zvamaida seka kuda kwamaita imi. Okay. Ayo, iwo usi Mwari kayo. Ndakasaita zvauri kuda iwe handisi rebellious. All right. Ndakasaita zvausingade iwe. Handisi kuva rebellious. Ndangoita zvausiri kuda. Chete. Ndatoteerera munzira yangu ini. Okay. All right. Pane preference neprinciple. Okay. Preference. Dzokorodza ipapo. Pane preference. Preference zvongoreva kuti munofarira chii. Poita principle. Yes. Chinhu chisingachinjike. Ndo chiripo ichocho. Anditika. Saka makanditi enonosuka maplates. That's the principle. Maplates adauta se? Anofana kusuka. Adausuku. Ndozosimuka after 5 minutes. Imama ndondisumuke ipapo. Principle yatofufilo. Maplates asukwa. Alright. Aswasimuka paunoda. Ndangosuka pandoda ini. Panguwa yako iwe. Saka I think muchechi mawandawo maelder ari kupusha agenda ye preference more than principle. Ndopanomba panyanyoya hondo because vapfana vacho vatoko mazuva aro futi havasisiri madhamdhamu sekudhara kuti vaingoudzwa zvinhu vari kunoverenga taverenga tibva tatoona mofela apa zvavari kutaura ndezvenhema vari vachifadzira zvefeki inonsense dzikutaura mofela apa kare mamuri mayesmen. Saka ino zvakusisina mayesmen chokurarama muire yevanhu vari equipped information yato handichaverengero makotsi ekunyeba nekunzi paragraph chakadai chaiwo zvinotsvagawo noti hakuna paragraph yakadaro. Ndaakutoziva kuti mofela miswa izvozvo itai kumba kwenyu kunokuti tauya kuchechi. Kana tauya kuchechi 1 2 3 4 5 ndogona kuteerera 1 2 3 handiteereri because ipreference dzenyu. Kana mazobatikana toonana panzi. Saka omurutoda maomba
and you realize kuti you know what zvinhu zvauri kusimudza ka ndo nyaya chaidzo dzokuti vapfana ava vanenge vakutokusaiza vanotokuti vakakupima so utoona kuti iwe togona kungodziridza saka uri kutoona kuti vamwe vakutofunga ine violent way yekutoti kana even nyaya yacho kanzi yasvika kuviolence waza kuti dhara tairohwa netumwe tuvanhu tudiki so because munhu mukuru chete waingotenzerawo chaiwa woenda iye zvinozvi mazuva anaya vanokudza kuti unondirova iwewe unondirova chii baba ndinenge ndichibvumwa nesimbi nditori ne16-17 years right then mimi nediet yenyu yetsunga moda kundimisa muchida kushandisa simba hazvipere musha but then zvanaida kutaura ndezvekuti kutsiurwa kuri dependent on two fundamental things. Number one ndekuti ari kutsiura wacho ndiani anofanira kunge ari kuti iye am standing on a platform of a standard from which I can say uyu munhu ari kuita mistake yaarifanira kutsiurwa kubva kwairi. Dzokorodza statement iroro kuti pane chekutanga pazvinhu 2 zvinofanira kunge zvichizivikanwa panyaya dzekutsiurana ndezvekuti ari kutsiura wacho anofanira kunge akamira paplatform of a standard or a norm that is acceptable to us in this particular society yatinetiri yekuti ari kutsiurwa wacho anofanira kuonekwa kunzi ari kukanganisa standard iyi. So ramba wakabata yakambotaurwa ichinzi gakanje rinenge richiti kumwana waro famba straight iro richifamba nepaside anzi do as I say not as I do. Saka chinhu chekutanga ndechekuti iwewo kana uchinditsiura ndinofanira kuona kuti zvinhu zvauri kunditsiura zvacho ndopawakamira zveshuwa ende uri kuzviita nenzira yauri kutarisira kuti ndizviitewo handiti ndochini chekutanga. Chechipiri ndechekuti inini wacho ndinofanira kunge ndichiwirirana newe pachinhu chauri kunditsiura kuti kaitiro kandiri kuzviita akasiriko kwete kuti tofanira kunge tichionerana exactly kwete kuti zvinhu izvi hazvisi acceptable kwatiri tese nenzira yakafanana ndo pari kuzonzi nasimba imwe preference yako haisi principle yedu tese principle chaiyo haisi kutyorwa but ndikadiro kaunoita zvinhu ndo kari kungovhiringwa chete ende iwo wabva watobatikana nekuti sei zvisiri kuitwa nenzira yangu chechakusikumba kwako makasadai pamba panapa tichakuita isoso kuchechi manji ukadaro manji handiti saka imamana muri kuti mimi kuti tine vanhu vari kuunza here tumitemo twavo twekudzimba kuchechi topedzesera twakuclasha netumutemo twekumba kwedu kuchechi. Pane zvimwe zvinhu zvatofanira kuwirirana kuti zvinhu izvi whether we like it or not zviriko. Pane mitemo yaMwari pozoita mitemo yechechi pane panocoincida mitemo yaMwari neyechechi pozoita yechechi iri payo yega isingatombowanike kumitemo yaMwari inoitawo kuti chechi operate the way it's operating as an organization. Then pozoita pamwe pekuti iyi haisi mitemo yaMwari haisi futi mitemo yechechi maonero emunhu ari kuvhiringwa because iye ari kufungidzira kuti since zvinhu izvi takazviita for the past 30 years saka ndizvo zviri mutemo yechechi kana kuti zviri mutemo yaMwari but isusu manje takuti no inini ndikutarisa mutemo waMwari hapana bandiri kuvhiringa ini pacho patiri kutarisa chero mitemo yechechi because chechi ndakawirirana nayo ndichibhabhatidzwa kuti ndichapinda ende ndichateedzera bandiri kuvhiringa ndozozvibvunza manje kuti iyi yako iyi yakazovhoterwa rini kuti mitemo yechechi. Hey, you know what, you are bringing a very very serious point yekuti we should be mindful of, especially my elders nemadzikoma muri kuona pfungwa iri kubuda apa yekuti kune vamwe vanhu wekuti pane kuchechi kwavaiva kwekuti ikokoko zvataurwa nemusondosi kana kuti zvataurwa nemukuru ndo zvinofanirwa kuti zviite. And you are coming maybe to a church like this one inoti what does the principle say
bhaibheri rinoti chii pane zvinhu zvamuda kutiitisa. Alright, polisi yechechi inoti chii pane zvinhu zvamuda kutiitisa, because tinoita zvinhu zvatawirirana tese kunoko. Handiti, and now zvinhu zviya waakuuya iwo wabva kuchechi kwawabva watendeuka wauya wakobva waitwa mukuru, and then you start now trying to work things semitiro wawaita uko woda kuzviita uko. Ndozvekutaurwa nawakomana awo kuti ndozvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa bongozozo izvo. You wanted to finish mapoint yangu waida kutaura. Saka ndaida kutaura nyaya yekuti zviri kuzoita kuti umwe munhu anenge avoisa masentiments ake achitarisirawo kuti because mukuru arikuda kutengesa pfungwa yake needge kwete nedepth. Ichigashi ada kutengesa pfungwa needge nekuchena kwendebvu, not nedepth. But not everything that is old is gold. But tiri kuti isusu hapana munhu anozongosvika pakungokudisrespecta because iwewe uri munhu asingafaririke. It's either attitude yako pakaadresero kawaita, chero uri right ukakanganisa ukavhiringa kaadresero kaunondiita, chero ndiri mudiki ndonyatsofila kuti alright, but inini nditorowo munhu ane tundebvu twake kumeso, chero muine dzachena hadzo, but maigona here matadza here kunditsiura mune imwe nzira yekuti handizoite kunge ndakuzoribela against imimi pakunditsiura kwamaita, chero muri right. Then pozoitawo pamwe pekuti hausitori right. Imbobata ipapo ndoda kuti tizoenda to the other, because that point needs emphasis yekuti pamwe pacho unoya kuzotaura neni sekunge ndiri mwana mudiki asingafunge kana kuti semunhu asina kudzidza, because kuna vanhu vangori arrogant because they are mature, kauti ari position of authority. Uri pastor, uri munhu mukuru automatically. But the way andobva ndauya ndichida kutaura naelder ndakutongomusaiza because ndini pastor. Nditori baba umba kwangu. Andichusi ndibosi wokubasa kwake anotoshandawo, but maybe asati aroora chete. You know, MaYouth ari pakati peMaYouth, but kubasa uko atori munhu mukuru. I did an example imwe yakaitika pane imwe youth camp. Mpana uyo anga atori mukuru kuzimura uko, atori nepost but MaYouth mpana. You know, but aine post angari kuma around 28 ari pa youth camp anenge akungoitawo kunge mfanawo because ari pakutsvaga ka. Saka you know the pastor came akati makagara kunze kwechurch, pindai mujachati, pindai mukati, kwamuri kuno kumuri kuita a lot of noise. Saka uya ari kuti no, munhu wandinaye haasi kukwanisa kufema zvakanaka because of mukati umo munenge mune dust. Saka tabuda kunze kuno. But the pastor was not in a position yekuda kuzviteerera because munhu mukuru. And ari kutaura kwaari zvine common sense kuti imi wapfana imimi ndati pindai mukati. And uyambana akati no pastor, the way amakuita sokuda kundinyadzisa pane vanhu. Don't do that kind of a thing. And I like that point yekuti we have to respect one another despite kuti age, status or what. We have to be humble in bringing our opinions and nekugona kuteerera chinyi vamwe. Okay, pedzisa wangu wada kutaura kuseri kwa. So the other part ndekuti it's not about the way yawataura nayo kunditsiura kwauri kuita kana kuti the way yawazviratidza nayo. Imwe nyaya iri kutoitika ndekuti zvinhu zvauri kutaura chero iwewe dzako dzinyatsopinza dzikazovoropafadzwawo zvekuti dzinokakata zvakanaka, unogona kuzotendeuka papfungwa yako yauri kunditsiura iwewe. Saka pamwe pacho ukaona kuti hausi shuwa nechinhu chaurikuda kutsiura but hauzvifarire, ukazvirespectawo iwewo wacho kuti pamwe ndogona kuzonyadziswa mazuva ano hapana vakuverenga. Handiti ndiri kufunga kuti zvinhu zvamuri kuita izvi hazvisi zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Ndinogona kuzokurespecta kwete nenyaya yekuti une point but nenyaya yekuti approach yako wazvirespecta ende wandirespectawo. Tamune a different environment ogona kuzochibatsirana kutoonesana kuti aiwa paipa elder ndakafarira approach yenyu kwete kuti manga muri right.
Alright, ngatiuye kuma-elders. Vakomana muri kunzwa sei? Vakomana vambotaurawo handitika kamuonero kavo nyaya yekuti hamusi kuvaremekedzawo, vamwe vacho vamerawo ndebvu, vamwe vacho vakushandawo kudzimba dzavanobvawo ndo vanototeererwawo, then vauya kuchechi mako vaita kunge vasiri chinhu. Number 2, vafanira vane information at their fingertips. Zvavataura zvese vanobvunza AI, vanobvunza Google. Meta anenge achida kuvapa answer nepadhuze. Saka they have information. Ende vanenge vachida kutsvaga kuti zvauri kutaura ofuchi kudhara akati aigona kungonyeperana kuti kuHarare uku handichusi ende nyaya yako is not verified. Yes, ndo zvafanira ende ukangonyepa you have discredited yourself. Ndo zvavari kutaura. And number 2, vari kuti ivo ma-preferences. Not ma-principles. Saka ndoda kuti mumbotaura weimimi you are also representing vamwe vanhu vakuru. Yes. Inini semunhu mukuru regai ndichiteerera because unotanga kunzi hausi kuda ndipo ini panapa ndini mukuru pavari seifeni kuna mhofela ndiri mukuru regai ndichipowa vapfana inini ndo semukuru ndozovharira panyaya. Ndanzwa vanini nangu achitaura ndi baba benzi vanodzisa mwana kukwira muti negots. Zvandiri kureva ndezvekuti dzokorodzai futi ndati ndibaba benzi vanodzidzisa mwana kukwira muti negots. Zvandiri kutaura ndezvekuti takazvirera zvinhu izvi. The approach yekudzidzisa vafana yanga itori wrong kubva kare. Nguva yedu isusu ngoti tatakadzima. Saka maita zvamunoda nesu. Isusu tichikura taingonzi pachinhingi chedu. Pachinhingi chedu. Ndokutsiurwa kwataita. Takutaura kuchechi kwedu. Indongoti kana ndiri kusavadha ndoti pachisavadha chedu. Tinoziva kuti zvinhu zvinofamba so, tinoimba tichidai, tinogara so, tinopeta maoko tichidai, kana tiri kumberi tinopfeka so. Handitika zvisina backup yeinformation. Handi muri kuzviwisisa. Saka taidzidziswa nevanhu vanga vasina ruzivo tichibvuma zvinhu zvisina basa. Handitika vafana ava manje vakurava. Vavafanira kurava magwaro ndo vaitaurwa naPauro kuti tapedza kuparidza Beria vainoita sei, vanoita verification ende vafanira vane data. Handitika saka vakunetsa kuconvinza nezvinhu zvisina umbowo. Saka vakuda kuti approach yekuenda kwavari vafana haisi yekuti unoenda nedzungu bhozi unonyara. Ndochokwadi bhozi vafanira vane information and unye by terms of kurava vaadvanced. Saka already defense vanayo. Saka matonzwa zvavataura kuti usati urire kwatiri uchitudza your preference. Tudze principle not preference. Right. Pamwe pacho vari rebellious zveshuwa. Vanenge vachitoziva kuti iyi principle but vada kuisa kupreference. Tovaziva kavafana vada kukonzera controversy. But isusu manje nguva yedu taingoforwa kuti vafana inyaya yemarights vakuti ratora advantage also yekuti mitemo yawandisa. But isusu taikwapaidzwa ndochokwadi izvi zvairohwa. Saka zvandiri kutaura ese vama-elders handitika kana tichiapproacha vafana ngatiende neumbowo hwakakwana. Munhu rava zvakutifosawo kuti kana wanga uchiri mbwende pakuverenga apa maelda ukuniteererewo ngativerengei. Vana manuera munoti according to manuera chapter chi fundamental beliefs manual inoti kudi verengai musaite zvinhu zvokuti makanzwa mumwe elda achiparidza mungoti nazvo makuti carry over moya muchitsura munhu nezvinhu zvokuti carry over. Hatiisi kuita izvozvo kuchechi. Handitika kuchechi munhu ngaarave azive bhaibheri, azive magwaro. Kana tichitenda muna MaYouth ngativerenge mabhuku aMaYouth touya tichivaziva, tisazvipiringishe pachezvedu tisatenda kuvanawo bozi tichanyadziswa ndochekupanga. Asi handisi kukurudzira vafana kuti varebela, vafana teererewo panotaura vanhu vakuru. Isu pane zvimwe zvinhu zvataita tiri vafana mutoona kuti even dressing takupfeka kunge zvimadhara zvinhu zvavo tangoti chero tafudza madumwe amena vasingakura mazuva handikuuta. Saka pane zvimwe unhu hwatakutosiya nekukura kana zvimwe zvinhu zvataita maElders aititsiura vachititi garai pasi. Isitaigariswa pasi ukaimba zvovo usingafariri noti kuti takazozoona kuti sechiimba zvakanaka but vaisa kuzvifarira vari kuimba vafana vari kuimba kana kuri kuimba vafana vari
wamanotsi isusu teigarisirwa pasi nanhasi tinoita kunge tichadzokera kuti mudhara wedu mutsvaga chokwadi chavedu taigarisirwa pasi kunzi garai pasi maimba zvisizvo nezvakuimbwa mazvano zvatosiyana. Saka pambacho generation ngatitarisewo futi kuti hatitoda kuchinja principle nenyaya yekuti nguva dziri kuchinja because shoko raMwari harinoti harichinji but pane like vafana kuivhovha kwavari kuita like information access yawanda approach yaishanda pandiri pana uyu haichashanda ndo zvari kufanira kudzidziswa. ngatidzidzisei vari kunotsiura isusu ngatizvidzidzisei kuti approach yataishandisa isusu yasiyana isusu kwatiri yakashanda takakuteererai asi apa haichashandi pakuda iri advanced because vafana vachi ngatifambirana ine nguva chete zvinhu zvedu tingatite problem zvakanaka but indoda kupamubvunzo ndewekuti vari kutsurika here tiri kuanyanyira. Ndoda kutanga nekuti pane vari kutsurika pane vasiri kutsurika izvo ndo chokwadi. Izvezvi pane zvatatotanga kutotaura izvo vafana vachitotanga kutaura unotoona kuti dzinyanya ndoda kutaura language wise. So kana tichitaura nyaya yekutsurana there is ari kutsiura neari kutsurwa pane vanhu two nezviri kutsiwa difference iriko kune ava netime yedu iri kutaurwa nangoni. Would also respect even auya zviri wrong zvinhu zvese zvakave wrong nechirungu munoti two wrongs don't make it right. Handiri kuzviona saka indofunga kuti tandisina kudzima uyu ndiye anga akadzima ngonu ari kutaura kuti time aiwanyaraaona kuti vafana hamurespect vakuru kana so ndiri kuti indofunga kuti anga usiri kudzima. That was wisdom. Ndaiziva kuti okay an elder and approach this way and ndaitonzwa ndichiboila sokuti but kaapprocherwaka do you know kuti ini ndokwanisa kutochinja imi pastor kuti approach yenyu muri kuona kuti experience zvainoita inokudzidzisa because wakafamba nemo muziwe dzire pari wari ndiye mufambi wayo saka inokudzidzisa kuti uyu mufana ndamuudza kuti pastor vakandotsura munhu kuti muri kuita a lot of noise havangonangi pauri because vanokuvenga vanoona from afar takabva nekungoni kana tiri kunze kuti tichitotaura ndechitopfimba zveshoko izvo ndezvimwe because maagenda zedu taeji dzacho so kana tato vanoona kuti apa panyanya vouya saka the moment yauri kuvapaiwo kuti pane mumwe asiri kufema zvakanaka vatombozviona vakatotaura vachiona kuti uyu munhu haasi munhu asiri kufema zvakanaka imbomira Thomas anditi point yawataura iyoyo it's very valid iyo point itiibate iri very valid yekuti munhu anenge haangoiti chimhukutira ngatiibate iyoyo. Munhu mukuru haangosumuke achingodai so munhu mukuru anenge ane zvaaona even zvimwe zvinhu zvisiri izvo zviri kuitika but ari kutoda kuavoida mablind spots. Number one kuti this is a holy service itorimo but makamira panze no pekutanga handitika you know what pane zvinhu zvokuti imi michionai kuti chii chiri kudiwa nemukuru mukuru ari kutsvaga order even muri panze order ari kuraya munhu aiwa haasi kuti pindai mukati ari kuadresa idea one yekuti imimi mave panze pemusasa chiregai kuita sekunge musiri muchechi ndopfungwa iyoyo saka ngatibatewo futi vanhu vakuru kanasaka chipedzisai point saka uri kuona kuti inini ndinoona neexperience ndotoona kuti mufana hakundimaneja haasi kuda kutsurwa panyaya yenoise urunzwisa ende ndiyo pandaya ndichikutsura ipaipa iwo wakudawo futi kundidzikisira pavanhu because uri kuti iwewe akuda kundinyadzisa but at the same time tariso kusaidi kwangu wakudawo kundidzikisira semunhu mukuru kuti ini ndiri kuya kuadresa nyaya yenoise uri kutaura nyaya yekuti iwewe uyu haasi kukwanisa kufema zvakanaka aiwa guys zvinhu zvine order izvi pane kliniki why ari kuitei munhu asiri kuenda kunobatsirwa. Does that mean kuti kana munhu asinganyatsofema zvakanaka anouya otoita noise pari apa ngaende unobatsirwa iwewe usiri kufema iwewe kweiwewe usiri kufema zvakanaka sei uri kuita noise because nyaya ndiye kusafema wait ndoda kuzoya so ndiri kuti muri kuona kuti panyaya ari kunotsurwa these days already ari mudefensive mode haatarisi kuti ndaupa example womufundisi pane yakataurika yebhaziri vanhu vakafa munenzwa munhu akataura nyaya yake
akarohwa dzikama kuda kutaura mweya uri rufu kuti asai dzikama buruka kuti asai sei mbozi isitoda kuadress approach mamida kuti approach sei ndobva ndakuburuka kwakanofa vanhu murunzwisa so ndiri kufunga kuti ari kutsurwa sure uyauya nerong handisi kusapota wrong approach kuvafana vafana vanotoda approach chaiyo kutoona kuti right strategy pana pakandakwenda kwapana ndonosvika ndichiti handiti but iwo ndiri kuti vanin'ina kana ndauyo waona toti ngatimboti ndoda kuya ndiri kuside rekuadmina ndaine wrong approach should you then also reply me with a wrong approach ndiri kutika alright iwewo ndiuri kuzviita wamunhu mukuru wakapenga wa unogona kusere kuti chindidzidzisa how should I do it chindipindura because this is a church setup chindipindura wait vafana dzidzai kunyarara mukuru achitaura saka ndiri kuti chidzidzaiwo kuti alright mukuru awe akaningira daiso no baba wangu isi mazano vamwe tinotopindura manje no baba ndani chifunga kuti ndinotodzoka mufunge zvakatonaka but yanyaya yekuti auya nerong approach or ngatiti auya nerong approach iwe how do you then approach the wrong approach yauya kuti tisakanganise zvinhu zvakawanda at the end of the day atisuda kurwa chitibatsirawo inini iwe wobatsirika but tiri kubva taakurwa saka idea ndeyekuti hapafanirwi kutorwiwa yes and panofanirwa kuita establish ipapo hapasi kuda kurwiwa but wakauya uchitongoda kurwa you are going to get zvauri kutsvaka number 1 mira mateo zviri wrong iwewe uri kubvunzwa kuti wrong ina ndibvunzo kuti wrong handisi kubvuma kuti ndiri wrong iwewe uri mufana pfungwa yekubuda iya ichiti inzwai pane pfungwa yekuti yehierarchy as well respect inofana kubuda and you fathers do not provoke your children to anger rapachi rapa in authority ari kudisciplina you fathers do not provoke your children to anger. So the Bible clearly knows kuti baba vanokwanisa kutoprovoka mfana kwete kusvika pakunyarara chimbonyarara mateo baba vanogona kutoprovoka mfana uyu kusvika pakutsamwa and the Bible riri kuti pakutaura kwenyu do not provoke your children to anger but bring them up in the instruction and discipline of the Lord tatawiranira ndechekutanga chechi2 tida kubvisa idea inogona kuzoramba because tatosvika panapa pasituation yatiri inei because kune vakaregererwa kumashure futi uko vakazvisa kuna namateo vakadzidza vakasvika pakutoziva kuti no ndinogona kutozvidai so ndotofamba nazvo ndichienda because wandatsiura as long as ndiri muposition of power wandatsiura anofanira kuti sei kunyarara dzidzai but handina kudaro what you are doing is wrong but handina kuti mira mateo handina kuti anonyarara alright erega yapezeti mira mateo angochimbonimisa tiri kuchurch turipabata church ine order anditi ndochekutanga chechi ine order number 1 pamuri kugadzwa kana pamuri kuiswa maheads emadepartments you are not being put to abuse people number 1 because kune vanhu kutoabuse vanhu you are there to uphold the constitution of the church the constitution of the church inonyanyonyitera zvinhu zvitatu the Bible, SOP and the church manual anditika ndo madocuments eauthority muchechi yedu ine but however tiri muchurch setting tine nzira dzatinototaura nadzo dzinotoexpectwa pachikristu because iwe uchauya kwandiri mateo anditika ndauda kutaura zviri soft uchauya kwandiri hautozivi pamwe nditori nemaenga issueswo futi untori nemachild traumas angu anditori nawo ndakatokurawo ndichitoabuswa saka ukangotanga kundisvikira zvechipurukutyu zvechidzungudzungu kudaroka ndatova mudefensive mode and ndakakura ndichitoziva kuti the only way to get away with things ndakaona kuti ndada kuabuswa is to fight not flight and hausi kuziva because I won't flight handisi mbwende nditori ghetto youth rakakura mumasituations ekutoti zvinhu zvakadhakwa tinorwa tinobva tobva pasipoti pachoka it's either ndiri pasi kana kuti ndiori pasi bata wakadaro should we expect
that mentality kuchechi itoriko because church vanhu you are right but ndiri kubvunza imimi MaYouth kuti should nsanda ikoko trangopedza ipfungwa kuti should we expect that musa tease reality. Yes, there is a moral ought and it do my ideals. Yes, and then there is the real. Yes, zviri paground nezvatiri kuda hazvisi kumecha. Zvatiri kuda isusu ndezvekuti scenario inenge ishaikwe. Handiti muri kuona but zviri paground ndezvekuti mune vanhu vari kutouya kuchechi vari damage. Vamwe vacho ndo vatakataura paepisode dzakadarika dzokutoti they are broken, havana munhu aiva director one kudididi. Handiti muri kuona ndo zviri paground. So imimi as an informed leader ari kuenda kunoadressa vanhu vari kuziva kuti haasi kuziva kuti my emotions ake akamira sei, inonzi EQ yake yakamira sei. Okay. If you are not the one ane intelligence ane emotional quotient yakasimba, mobva mangoenda muchita just bombard the person, anofana kunge ari right iye imimi matozvitadza kudhara. Munozoona kuti masangana vanhu 2 vane EQ yakadhakwa vese matozobatana huro pakutozoya vamwe vakutozotoya kutsura but imwe muri munhu nguru mamusingafaniri kuzodaro unosangana asingazvinzwisisi uyu mbanhu achizotsiurwawo but patombotambidzwa. And I like the emotions that you are raising because that is exactly where we want to come. Kuti saka varere kuti kutsiura ivara riri kutouya kuzobruza ego yako. Not always. Kutsiura varere kuti kutsiura handitika rebuking it's definitely coming to humble you kind of a thing. Ndoda kumbopinda ipapo mufundisi. Zvekutaurwa nevakomana ndikuzvinzwisisa. Tati ndakabvaita situation tichikura nevakomana tichiimba tine group raikutaura takamboimba. Takaita challenge yekubuda tichinoimba kudzimwe chechi. Anditi ndoziva kuti church protocol inenge ichiti munofanira kunge muine tsamba inokutenderai kunoimba. Anditi saka takazoona isusu kunge vakuru vari kutisaboteja kuti tisabude kuti tigare vaitogarira zveshuwa isusu paitwa kuine nhubu dzavanhu vakuru. Sorry vana vakateerera but makambotionesa moto but takazovaroya hedu tufiri. Saka vaitirambidza deliberately. Hapana kana program yatiri kudirwa pachecha but vangotirambidza havasi kungoda kuona muchifara hapana muri kubuda muchinofa hanzi muri kunobatana nevasikana muchibatana magroup imomo vaipreventawo zvavaipreza zvakanaka. Zvavaiassume isusu nekungwara I think isusu tatiri intelligent though tatisina hedu information yakakwana sevapana vapana vane information but sometimes they don't have intelligence right. Isusu mai zvatakaita taiectowo mature toti isusu takarezwa ine mature way nemadharepo right. Ini muri kuti isusu tikunoimba zvisirizvo kumachechi uko tokumbura one elder wenyu representative toda kuenda naye vatamutora elder vataenda naye kwatinoenda ikoko kwatiri kuti arinobatana vataenda vatamuratidza hunhu pavanhu vataimba nziyo pachechi. Handitika vanhu vakatendeuka zvavasati amboita kuchechi kwake ari elder. Handitika ndobva abva ipapo akangorereka musoro elder halo haufa taiwa vanangu handizii ndiri kunzwa unyara ega ndikati chienda neshoko zvakataurwa najesu ndoudza mwapo zvoona zvakanaka zvaitwa akasvika pachechi akaudza vamwe zvakanzi mufunge vana vari kufambisa shoko zvandaona uko ndabuda musudzi eudaul ega ndozvamufanira pati musaite nharo nemadhara because mune makushaya disrespect to be honest hazvina mablessings adi kunyeberai head on nemunhu mukuru chero chimurowa physically hazvina mablessings but ukashandisa intelligence yaminayo pane mimi I know kuti vapana muno research ndozokuti so aiwa so right wandisazini unoda here elder anoti Jeff so ndafarira point iri kubuditswa panapa nditi then I'll come in kana mapenda and this particular point iri kuuya paya pakuti you know what zvafana kuti mona inini ndavhiringwa nemumwe musikana handitika ende atondikanganisa dzimwe nguva atondibvarurira bhaibheri nehasha dzake nematantrums ini ndiri on the right then ndongokurirwawo nemaemotions ndobva ndadisciplina musikana
ndomurwadzenya parengi handitika zenya ndomusundira uku ndonhonga bhaibheri rangu nezvinhu zvangu. Do you know kuti imimi wakomana ndimi munotanga kuuya kuzorova munini kuti munhu wechirume nyange watadzirwa sei haurove mukadzi despite kuti akuvhiringa sei. Is the same aspect iya yekuti nometa munhu mukuru akuvhiringa sei. Unoziva kuti kare madhara aigoti akagara izvezvi ungoita kunge ari kusumuka oita mweya maisabvumidzwa imimi kuti waingonyarara mudhara waingotsikitsira mudhara obva kuti imi wakomana musadaro naye tishandisira moral kidnapping. Mwana muri kuti kidnapa morally kuti iwewe usabehave so. Right. Even if ndiri wrong. Asi inini ndinobvunza so. You are kidnapping us. Yeah, you are making us prisoners of morality. Zvinhu zvatakuita hatichaite nenyaya yekuti tiri kuzvida. Tiri kuita because tiri kumbunyikidzwa kodzero. Good. Ndo patinoda kuti titry kubatsirana ipapo. Kuti there are some times when you have to behave that way. Yes. Iwe ukaenda ku state house nasi iwewe. Kunoitika situation hiyo. Do you behave in that manner? Because kustate house kuna vanhu nepfuti ndo vaunotya, kuchecha hakuna nepfuti hautye. Usabehave wose muna nepfuti usina unoroveka. Yeah, but tiri kuti isusu is the same respect. Right. When you're comparing issue ye state house nekuchurch, ku state house remember tiri kuti isusu pane human security and national security measures anotoshanda tiri kwekoko. So as you are going there uri kutanga nekutorealize iwo kuti nzvimbo yandiri inoi hapana equality of persons panapa. Yes. Pane mumwe ari more equal than the other panapa. Then touya kuchurch and zvine measures anozotorwa kana ukada kuzonyeberwa ngemakaenzana. Then wouya kuchurch hapana measures amuri kumboti munondishandisira kune individual at the foot of the cross. Right. Around this level. Good. I was coming to that statement. Thank you for bringing that point. Did you know muri kumboziva here kuti iko zvinozvi pane vhesi unoti Mwari akati makaona ndakanyarara mukafunga kuti ndakaenzana nemi. Mwarika. Yes. And when we talk about God, we also talk about vanhu vaakaisa maoko pamusoro pavo. Akaita set apart. Do you know when God was standing up for Moses, he was saying, what you did to Moses, you're doing it to me. And it was, saka, let's not forget. But kuti Moses anozoona unge iye is a vicarious figure. No, zvaionekwa. Do you know kuti Miriam chakamurovesa nemaperembudzi? She had all the right. Yekuti inini ndiri munhu mukuru, Moses wewe ndakakuchengeta mutswanda, ndikakuprotecta, ndikazokuendesa kwaFaro ndini ndakaita kuti urarame. She had all the right to control Moses, but Moses at this particular time anga in a position of authority yaplaced naMwari, and Miriam did not realize that. But mukona zvakarohwa maperembudzi izvezvo komana maperembudzi amusi kumaona henyu, but there are blessings that are flying over. Moses hapana akaita sei? Moses akangozonochema kuna Mwari kuti chimuregererai. But imi manje hamusi kuchema kuna Mwari, mukuda kuyamchirwa. Yeah, ndo pane difference. Okay. At that point we have accepted. Yevanhu vakuru vasiri kuziva how to fight in the church. Kuziva kuti Mwari anovadini, anovarwira. Inini as a pastor, if you wrong me and if I keep quiet and you continue doing what you are doing, let God fight. And you know that I will respect you. Yes. And I know kuti you will what? Ndinogona kuita chidzungu pavanhu ka. Ndakumba. Yes. Kana ndakachinatsofunga ka. Zvinondodza kuti ndaro yao ya ingemezo ndikona kutotsvaka nhamba dzenyu ka ndopinza foni. Ndini mukomana wamambotaura naye masikati. Good. Ndazongoverreacta kasi ndikazokonzereka kanga siri necessary, and ndaona kuti zvandaita was wrong. Ndine urombo nezvaita sei pabhaisika. But mhemberi manje iwewe rega ndimba ndatokutaura kana uchizoronga kunditira zvizwa. Tiri paYouth camp. And unozoti kakawanda kachoka unongochinyaso pane pekuti unyazoona zveshuwa handisi wrong. Ingori nyaya yekuti munhu haasi kunzwisisa yandiri kuona nazvo. Handitika zveshuwa patiri kunzi tigare apa patombotaura kuti tigare ipapo, but pane zuva
mumvuri kuchongori kusaidi kupi kunoko saka ndazongoendawo kune mvuri ndine problem ndinobuda membero ouya ari chibhebhenene so ende vane system yekuti vakaonawo vanhu vari mayouth ngoma membere po vanozouya manje poita tu vasikana vanongada kufa ini ndochizofunga ndakatarisa membere ndoti asi mufesu ndomziva ndakamurova zviri haamire nenu akufunga first 15 seconds chetatobatwa nevanhu but nena bomba 1-2 tatobatwa ende hana mukana wekudzorera havanenge vachifunga izvozvo pandinosimuka because hakuna murume anoingeja mufaita asati amesha regerai wakomana musadaro wakomana nezvimadhumbe nembamba regerai wakomana mufundisi right no ndoda kuti dai so inini ndiri kuya from an angle yekuti ndiri kuaccepta kuti sevanhu vakuru pane pamwe patiri kushandisa wrong approach to these youngsters. It's true. Tiri kushandisa wrong approach. Ipapo not pese that pane pamwe like what he's saying kuti definitely yes pane pamwe zveshuwa patiri kuve unreasonable kwavari pavari kutraya kuda kuexplaina izvi isitototi aiwa but ndoda kudzokera kwanga uchitaurwa namhofu vaningina vangu ava hatina kunyanyosiyana stereki but toda kuita kamufungiro kakada kuita kakusiyana. Ini I remember ndichitomboita muYouth at the same time when this young man was also a youth. Chatisiyanisa chakaitika kuti uyu nyaya anga achitaura, that was a true story. Kuti takanza tati ndoda kuti mutarise one approach yatakashandisa. Hatina kuti anaro kuti manje imimi mukutaura tati soda zvekuimba izvi because the preference yako inini mundara ndokukwatura because uyari kutoya kuti ndoda kupa munhu mavhiri but isusu takapa mukana we respect because setup yedu muAfrica muno ndo yatakadziswa kuti no alright munhu mukuru anokwanisa kuya ari wrong but mukuru mu respect ma respect ratakaita hatina kubvuma zvaida kuti tiite but takapa respect in response saka zvatakaita isusu takati alright takati no tazvinzwa ndo zvatakaita takanoti tazvinzwa ndo vatatedzera the right procedure ndo vataenda kuvakuru nyaya yanga iri yemusic ndo vataenda ndo zvandiro pandaramba kuna ngono tisiri dhao takaenda through the leadership yemusic because takaona kuti isusu vanga vachifanira kuti approacha vaya vakati approacha they know nothing about music ndo vatati okay isu zvatakuita takuenda nenyaya iyi through the department remusic but hatina kuita hondo ndo vatanosika takati elder pana elder vaya vakadai vakati nyaya yedu yakadai saka isu hatisuda kuita nharo navo vanokwanisa kunge zveshuwa vari kuona masong so uyu atojamba imwe tisati taenda takatanga tati tokumbirawo director wemusic auye kupractice toda kuimba masongs edu ese azotinongedzera kuti ishi aite ende kana isingaita hausi kuperera ipapo uchatupa mareasons wotigadzirisa toona kuti you are able wotipa inoita andiro saka isu zvatakaita mira inzwa tiri kuti tibvisa we are not there to humiliate him at the end of the day toda kuti tibatane as a church because isusu tanga tiri MaYouth angane influence wakatarisa isusu nana Mudoni nana Mala the late nana yatarisa mabe so takaona kuti tikada kuita hondo pane vanhu vanosympathize nesu we have divided the church so what we did taenda ikoko ndobva tazono vakauya vakati hapana zviri wrong takati okay so taakuchikumbira vaiva vaiti zviri wrong tainvitwa tikukumbirawo kutoenda vangu vatotirambidza but taakukumbirawo kuenda one of the elders and ivo manje mukuona because of the approach vakati manje tikachiramba pa vana nezvavari kuita rega tichovapa elder wakuita se tikanoprova vakauya up to now he knows tinonzi vafana ava vanga vasinganzwi but they respect us why because in mukutsura kwavaitiita hatina kuda kuita nharo navo takati no vakuru but zvatakuita isusu takuda kuvadzidzisawo kuti zvinoitwa kuda imimi handiti hamuzivi vafana vari kuverenga chitidzidzisayo but in a good way because alright hatisi kuziva imaona kuti hatisi kuziva hatina information chitipaiwoka but mutidzidzisawo behavior zvinhu vasingaziyeka
Alright, you ndwaona ndabheva semunhu asingazivi. Ngatitsiurane pachikereke. Tichiri vanhu vechese. Unoda kuita arrogant usingazivi. Alright, ibota inini handisi kuramba kuti there are instances where we are escalating the situation. Sevapana. Handisi kuramba kuti there are instances where we are escalating. Pane pamwe pekuti we are going way out of hand. But then since tiri kuda isusu to create my solutions to the problems that we are facing, ekuti kusatsiurika kuri kubatanidzwa nekushayikwa kwerespect. Handi muri kuona umwe munhu anogona kuzoti hamusi kuda kutsiurika nenyaya yekuti hatina kuresponda in a respectful manner. But zvinhu zvaatotaura ndichangonozozviimplementa. Handi muri kuona but nenyaya yekuti patime yacho iyoyo handina kufarira approach chero ari right. Ndakuzorizina the way kutaura simba yaye ndandega hangu maemotions ateramira manje kuti anga right mundaraunda yawe. But katauro kazviita patime iyoyo kaita kuti kanditadzisa kuti ndikurumidza kuita accept. So kutsiurika ndiri kubvuma. But patime yatiri kutaurana tese apa tiri kuescalate situation nenyaya yekuti handisi kurespecta approach yake but hazviri kuti handisi kutsiurika. Handi muri kuona ndiri kutsiurika because eventually some of these things ndichadonozvichange kureact according nemawira aitwa apapa. Then pane zvimwe zvinhu pamuri kuti imimi tiri kufanira kukupaiwo utesve. Chekutanga ndechekuti musazoita pride yekufungidzira kuti kana musiri kuziva zvikabva kuvadiki hazvikubatsirei. Zvazvakanakira ndezvekuti muchaona imimi kuti right izvi zvinhu izvi tazvinzwisisa zveshuwa hapana kana dambudziko nezvinhu izvi. But problem yanditori nayo ndeyangu inini yekuti after 30 years dzekurarama ndichiita chinhu ichi handisati ndaredi kumuvha inini tsoka dzangu kuti ndakushifta kuenda apa. So how do we coexist tese with me ndisingavhiringike the way I am used to doing my things nevapfanhava tisingakwesherane the way they want to do things. Ishu yamambotaura yekuti generation dzatichi siyanei which iri kuita kuti generation gap riripo iri tikwanise kucoexista nekuaccomodatana. For you ichange iri kutouya because iri kuuya negeneration yangu. But to me haisi change because zvinhu izvo zviri kutoitika mutime yangu. Tese tiri kuwirirana. If it's a principle tiri kuti isusu message yedu kuvanhu venguva yangu handiti ndizvo. But vanhu venguva yangu vanogona kusiyana nevanhu venguva yenyu. The way yavanoda kubata message iyi imwe chete yatiinayo then the way yamaiendesa zvinogona kunge zvatisiyanei. Saka isusu tikanzwisisa kuti tese basa redu nderekumeka sure kuti message yazoenda in the end. Not to say kuti the means at the end justifies the means. But tiri kuti timbori pameans pacho apa. Pane problem here nemeans iyi ngatimbogarai pasi tisati tasvika papoint yekutsiurana iyo kuti right imimi mati imimi ndo maimbiro amakuda kuita aya. Pamaimbiro amakuda kuita aya muri kuzvitora papi? Takagara pasi hapana group rakokwa hatisi kumirira kuti pazoita invitation but since zvinhu izvi zvatobuda kuti ndo zvakuita sei zvakutakanotisa isusu kuti ndo zvamakuda kuita sei kuita chimbouyai tigare pasi. Why are you doing it this way? Because isusu tiri kunetseka kuzvinzwisisa nekutozvigashira then toonesana. Pamwe inini ndichatozoona kuti no ndina hangu ndanga ndiri ahead of my times panguva iyoyo hazvisati zvakugashirika. Ndinogona kutoitawo step back. Handiti ndizvo. There is nothing as profound and powerful as an idea whose time has come. Saka kana idea isati yasvikirwa nenguva yayo tinombodzokera mashure. Nguva ichazoita sei but kana tikagara taita maapproaches aya ekubatsirana tisamirire kuti pachakokwa vapfana ndo patichavatsiurira. Izvozvo zvinogona kutibatsirawo tese kuti pamwe pacho ndichaita preempt knowledge yandinayo kwamuri kana kuti imi muchaitawo preempt ruzivo neexperience yenyu kwatiri pamwe asati tasewo futi tazviona. Zvinobatsira pakutsiurika. Then ipapa mataura zvakanaka. Ndozoya kwamuri mofa. And pane ma instances aya yekuti
wabhaiza chaizvo zvekutoti wabhaiza zvine umbo wanga uchibatana nemusikana handitika pasevhisi yemanheru muchechi handitika pamusangano wematumba not pamusangano emaefforts iyoiyai wakatogara iweyo nemusikana pakurusedi kana kuti mumuchechi chaivo all night but wangonzwawo kuda kuisa maoko ako kumusikana muhembe handitika and maybe zvinhu zvamajaira mese muri two kuzviita without a problem then mobva mabatwa handitika vane madhikoni akubata one unoziva kuti kana waona mashure aka you don't behave normal because mashure aya auri kutoona kuti pachechi afana avatya mwari here ava handichusi you are bound to react maybe in the Jesus way yekutora mawhip nekukudubura matebho handichusi but have you ever noted kuti vakakuduburirwa matafura najesu vanga vari mamonyo wavaigona kumubata kunzu vakamurova mavhiri but at that particular time jesu anga ane imwe authority yanga anayo and yega vakazviona kuti ishwa apa tanga taenderera muchiri kuzviita here izvo zviya zvekuti unogona kutonzi wabatwa uchiita zvinhu zvisingaite wobva watsurwa vanhu vodhila newe maybe in a way isiriyo but wotogona kuzvigamuchira kuti haneniwo ndandabhaiza kana kutoti iko kakutsurwa kacho ikako because kumba kwenyu chaiko you get away with murder akutsi kumba kwenyu hakuna anokutsiura mama wako wakada kudai kuti hai ndazviziva kuti ndatsemura glass hamida ndokutengera irimwe you can do that to your mother unogona kupisa poto kare waiti ukapisa muriwo baba wairara padze waisadya waiziva kuti waigona kuitirwa zvimwe zvinhu zviri weird but mazuva anaya hazvisi kuitika izvozviyazvo mufana unotopedzera kutomukumbira ruregerero iye ari iye atoita sei atobhaiza because one atori defensive kudhara kana kuti atorini haasati atotendeuka haasati akugona kuva humble saka pane mapoints akafanana nehumility akafanana nekugona kuaccepta kuti watadza inini nditendere kungotaura tumapoints twangu tuiri mukangova kadiki musati maenda kune vamwe it's okay chekutanga remember tichitanga kutaura nambotaura nyaya yekuti unofanira kunge wakamirawo pastandard yauri kuproclaima kuti ukwanise kunditsiura not to condone kuti zvinhu zvaitika izvi zviri right izvo zvakaipa inini ndiri ready kuaccepta kuti ndavhiringa but ndichiudzwawo noumwe munhu asiri kuita the same thing handimazviona handingati inini ndawazondibatira muchechi iwewe uchiitira kuvhestri wobva watoona kunge iwowo uri kuitira kuvhestri uri better than inini handiti mazviona ma hausatongobatwa handiti mazviona techimbokuona saka izvozvo manje zvinogona kuzoti munhu azoti ndiri wrong wangu but imi macho mabva manyanya kuita mutseni example yajesu yamapa jesu asati adhiraivha vanhu kubuda mutemberi mamu yakati imba yababa vangu yakanzi kwakutokota evidence yekuti conduct yavo iri wrong ichava imba yekunamatira asi imimi makuita imba saka ari kupa evidence first react isusu mukauya neumbowo hwekuti no zvinhu zviri kuitwa izvi zviri wrong mubva matityaira zvedu hatimborambe iso because maticonvinsa matipwisa kuti tinyatsotivepinde mustate yekubvuma kuti apa ndaita sei ndavhiringa but imi mutongotanga neshamu ini ndirikutanga kuvhunduka manje kuti munhu ari kundiriwa neshamu ndiani ndobva ndatona kuti maiwe mudhara wekuti ndine mavidheos nema-v11 ake achipinda paloji nekunhonga pana 6th na 3rd madays apera haipere mushi awana kuti pamapo box alright apo wabuditsa nyaya inorira yekuti you know what zveshuwawo pamwe pacho unowatsiura chirudzi iwe usiri muposition yakanaka you are not in regular or good standing handitika then iwo ndouda kubva watotanga kuda kudiscipline how can you foster chinhu chausingagoni kuita iwewe unongotori good and regular falling inini ndofunga kutika in every age ndururani dziriko
vanoteerera variko. Hazvina kutanga nhasi zvinizvi. Because mune nyaya dzamunotombotiudzawo sezvaitikawo munguva dzani dzenyu. Handifungi kuti munhu akabatwa ari parwrong. Ndurane dziriko. But munhu atobatwa ari parwrong side akadiscipline, handifunge kuti inyaya. But chandakaona chinoitika ndechekuti munhu zvanishaisa kuti munhu anoshanga kufunga kuti padiscipline iri kubva kuna mhofu. Alright, ndi elder. But I think of all the people munhu aisafanira kunge areacta kamureactero aka panyaya inenge iyi ndi mhofu. Mhofu maisatenderwa kuti mureacte. So kwete kuti mhofu vari kurambidzwa kutsiura, vari kurambidzwa reaction yavo. Because ndiri kufunga kuti inini namhofu panyaya itogona nge tiri vanhu vanofanira kunge vachiita sei vachinzwanana. Because nyaya dzamhofu ndinadzo. But ndakangova respect wo saelder vangu ndakati nyaya dzandingaite sei handingadzitauri. Saka number 1. Okay, imbobata number 1. Saka tiri kutaura even tichitaura nevamwe varume. Kuti saka okay, ndi chimwe chiri kutopa license yevafana vedu kuti vange vachiva outrageous or rebellious or zvavari kuita. Pamwe pacho they are being given simba nesu vanhu vakuru because ndienda mutuma kuti mufana imbondisoterawo nditsvagiro linkman handiti kana nditsvagiro kana kuti atombondiona ndakaubata ndianengarirana pimpi baba. Yes. And achitoona kuti motikari yamudhara ichichi handiti. Then wazoya kuchechi you want to act holier than thou. Then there is a problem. Ndafarira point yaabuditsayo kuti sometimes tisu tinotokonzera vafana ivava to be rebellious by the way we do things, even tiri kumabasa kupi. Saka thank you so much for bringing out that point. It's very valid and we take that, right? But second, ione ruponeso rwaunodawo despite zvauri kuona zvakakukomberedza. Handizvozvo, but tatipepe reaction ka pane pekuti ndinogona kuzofunga ndandega. But reaction yatoitika and yakonzereswa ndizvo zvaitika panguva idzodzo. Alright, number 2. Then the second one, pane ka trend kariko mazuano kandinoona kunge kasiri right. Kekuti ndinoona zvitema zvamhofu kandi mhofu vanoona zvandiri kuita zvavari kufunga kuti ndiri kubhayiza. Vanonyarara zvavo mhofu, vaakumba, vapedza kudya sadzi, foni. Ningi paFacebook post ta. Pamwe nditorino data panguva idzodzo dzinonzwa mafoni. Wakazara kai uri kutrenda. Ndakazara paFacebook. Inyaya yei? Futraisa post ya mofoni. Wafutaura iwewe. Wafutaura inini. Saka pane imwe rebuke yekuti ipapo ipapo handitomboitwe nini ndinouya kumba kwenyu. Alright. Kana kutonokandawo zvezvamhofu zvavo. Exactly. Saka taakuita which ndo rebuke yazara mazuano. Hence iri kugadzira ndurorana dzekuti even mhofu mukazotendeuka zvichandiremera kuti pamuchanditsiura ndinzwane nemi, because pamakatanga kusarudza kunditsiura makasarudza kutora nyaya yangu mukaisa pamhepo pakazara vanhu. Saka iyoyo manje ndiyo zokonzera kuti munonzwa ndaakunoka. Kana kuti ngatimbosanganei. Alright. But patosangana papere zvakanaka. Ngatore for instance, you see, ndo imwe challenge. Why maybe vanhu vari kutaura kuti vanhu vachatsiurika muchechi. Because you know what, ndaziva faira rako. Handitika. Ndaziva faira rako, maybe wandiudza kana kuti nangokubatawo kana kuti ndasangana naro ndaudzwa na someone are close to you. Handiti, but ndaanaro. I can't then go papulpit kunoparidza. Exactly. With that mentality. Yekuti iwo unoziva nyaya dzangu saka ufanira kudziisa pachena. Kana ndikangodzitaurawo maybe in passing ndisina kutaura kuti ndikutaura Mateo panapa. Mateo akutotora attitude yekuti pastor vaparidzirei nyaya iyoyo. Isi takamboitaura. Vanoziva nyaya dzangu but vakuenda unodzitaura. Even ndisina kutaura mazita. And it you see. Then it becomes a challenge. And tiri kuramba tichiita kuti vanhu varambe vachinyarara.
vasakwanisa kudzitaura because either ndo waiuya nayo wandiudza handichagoni kuiadress. Yes, mufundisi, ndati ndingotaurawo pane zvandanzwa mukomana ataura zvakanaka, vamemberi vataura zvakanaka. Mapa example yaJesu ndaifarira. Why? Because mukomana abva ataura Jesu akatanga ataura. Reason yai kuduburira zvinhu muchechi. Vanorova nhema vanoti akarova hana munhu akarova zvake. Example iyoyo Jesu ari kutotiudza something. Kuti mwana haari neshamu asingazivi chaari kuroverwa. Anditi kando chekutanga. Chechipiri ndaona example yevanhu vakauya nemukadzi aipfeva ati tamubata red handed. Ouya naye kuna Jesu. Ndobva anyora. Anditi vakauya kuzomuhumiliata public. Iye Jesu ndobva anyorawo public. Anditi which means iwewo kana uziva kuti nezvipande zvako uri elder, uri deacon, uri ani. Usada kuda kanda dombo iwe uchigara muimba yemagirazi. Anditika hatisi kuti musatsiura wapfana kana waordainwa kana kuti wasarudzwa kuti utungamire chiavoida kadrama mazano kune social media ndochokwadi. Saka also kana uchizivawo futi kuti une zvauinazvo mufana ari kuziva mafairi rangu sezvaataura unaro here mufanisatika kutya kutsiura wapana bosi tine mafaira bosi tese tiri vanhu vechinyama bosi kana taakuchechi tese tiri vatadzi edha uri mufundisi edha uri dhikoni uri chii tese tiri vatadzi ende hatiregedze kutsiurana bosi tiri vatadzi. Ngatiudzane kuti mufana wangu pana pastor wainzi mudhara wangu ndomutaura because ndayanchasa mudhara mudoni. Mudhara wangu ndomuda zvokuti mudhara why? Because approach yairo wana mudhara mudoni wega wainyara because mudhara mudoni chaita aipinda muvanhu. Even muri MaYouth so mune muchiwirirana wapana zviri sei andobhuya kuti wapana murutara zvemabhebhe unotoseka nemi muchechi apedza kuti but izvo zvekafaratirangoti divine ipere mwanzo approach yaita apinda matiri first vataseka ndobva atozoti rowa nerebuke kana nesoti amutonyora amudhara munhu ari bo ane emotional pese paya mudhara mudoni mujajate pese patikaenda ukempa ya mudhara mudoni handi kunyeba ikamboita problem asi pane kamwe mudhara kaiti kakazouya mani andotarimizi kana uzviita kuda kushowa kuflexa mamaso ndozikurambwa nawafana usada kuuya uchiflexa wafana wapinda nawo zvakanaka hatisi kuti nyebhabhadzira chivi babati iwo ziva kuti uri munhu unotadza vanenge vaine mafaira vanokuonai kumaloji wapana tinokuonai chakutaura izvi saka wapana approach with caution vatsiurei but ziva kuti isusu tinoita sei unokanganisawo wapana wambonetsa kuteerera but approach yekuapinda tine mukoma wedu aiti leader futi kumapathfinder tiri wapana mukoma fulaki wherever you are, God bless you. Ndo baba vamfana ari kuacta anonzi Chief Ben. Like he was a good person. China naye kumacamp aita zvinoti wapana wagara ari mumudi yekunakidzwa even kumacamp maprogram achironga wapana vakava excited muchechi havandi kunyebera even flaka ataura chinhu wapana apa totanoista muchechi munotimakisa madhara tanyarira kuti zii kuita silence time respect aiwa inyaya yekuti hamuna relationship navo kuti achileadership chechitororo chechimudzine kuti wanzi uri mukuru wemayouth uri elder wemayouth woda kungosvika uchistemba authority unonyepa ustemba unotaura nawo zvakanaka toda kudai kuti let's build relationship nawapana and so that katangovatsiura they respect your authority. Mofu wabuditsa point ndiri kufunga pastor I need to buttress shuwaka ukama wakakosha and ukama ihwohwo hunoita kuti even unzwike and vanhu point yavataura it's a reality yekuti ndokuteerera according nekuziva kuti umbori ani and wasvika sei kwandiri handichusi no matter uri pachechi no matter where iyi principle inongoshanda kwese. First of all build a rapport then say whatever you want to say. Endoona kuti ndo zvimwe zviri kuvhiringa vanhu and ndambonzwa point yambobuda futi kuti group redu hamutozivi kuti rakatanga sei and maybe kuimba uku kungoimba hedu but we formed our group sesupport tiri kuitira tsara ada kuheduka ndewo wataa kungocha mwari kungova nechine kampani kuti nekungotiwo maybe titry kudzidzira evangelism but in the process toda kungodi hedu kuimba ende nziyo dzakachipa kuimba kuteedzerawo wana shower power handiti moona nana fem faith nana reunion ndo unoteedzera wewawo but muchivateedzera muri now chorus and when you do that vamwe vanhu vakuona unge muri kuda kuita majokes because you are not pa standard ye shower power kana fm faith
muri kuimba Discord, muri kuita makutonge, muri kuita majokes, but you have formed this, muri kuitira your brother ari mukudhakwa, your brother ari kuda kutosiyana nezvechechi, ari kushaya interest, and then you have that platform. So kutanga waziva kuti why group iratanga sei, why uyu aripo apo, why, because isusu muchitora tavaparidzi kana tavafundisi nhasi taitombobirirawo, but tichiburira tiri mupi, tiri muchechi imomo. Like I don't shy away talking my experience yekuti I was an addict wembanje ndiri pathfinder director, president paconference level. Ndakachimhanya chiya kumafair, hapana isundirana neni fair, and vapana vangu daita make sure kuti vadai, but chaita pape yanga itori fodya, yanga itori madrugs, ndo dzaitos, ende nharo dzandaisunda hapana imira. Amaraka kubatsira dai makalidha ama yako. Dai ndakazolidhawo vapana because havakuitawo madrugs muchechi, saka ukazosangana nalidhawo madrugs dzinogona kunetsa. So you realize kuti with that, and pane vamwe vaitibatawo zvakanaka, vamwe vakakurumidza kuona kuti mupana uyu ane shungu dzekushandira Mwari, but the way ari kuzviita nayo imwe yacho iri outrageous, and they would come. Datiri bhora mani kainini futi, daita zvebhora izvi atiusi, saka sabata vasikati ndaenda kubhora, ndakumbonosunda bhora uko D1 uko handitusi, ndakunojoina umwe kukempi. Pano umwe mudhara akazondiona akati, but mpana iwewe chichi ndogara neni pasi, akatanga hana kungotanga nekungonditi haka, but then I'm here today, ndotanga kubehave as if ndaisamboitawo izvozvo ende ndaisabatsirika kana kuti handatombobvira ndabatsirika. Kuna vapana vakawanda vatinogona kurwira tikange taita ukamanani navo, tikasangosvikira zvimwe zverafurafu. Yes, thank you so much Mofu nekuunza point iyo yakatikoshera as we talk. Yes, Mateo, then ndozokudaisa. Saka ndiri kuona kuti panyaya dzedu dzese nyaya maybe dziri kufira one parelationship nema-approaches handitika unfortunately tabuilda community yechechi yedu isichakwanise kutsurana. Because uyu ari kutsura ari kuvhura, ari kutsurwa ari kuvhura, and also the way yatakuhandla nayo ma disputes edu zvabva zvaita. That's why makaona zvinezvi ndakangonangana needu. That's why mukaona takwa strebozi vanonoziva kuti vanhu ava vaisabehave this way, vanhu vaimira paprinciple nestandard tatadzirana. Ini ndo pane issue yangu. Vanhu as long tiri vanhu vanotoenda kuchechi vakasikwa tinotadzirana. But kana tatadzirana, my issue ndeyekuti how do we handle it, tinoisolva sei nyaya handiti zvisina mavhiri emufana wangu, zvisina inini ndiri kuti iwewe ndiite sei handikui kuzona. Saka ipapapo ndopakufira. Ndoda kupa example mufundisi, pamwe pacho paunozoona vamwe vakuti haachatsiuriki, vamwe mastatements awo anotaurika, but we cannot stand and say vapfana ava vatsuriki. Statement iyo inenge iri iwo vachitouya kuchechi, because pane vapfana vakawanda vacho vari kutotsurika, but wese tobvuma kuti patikatsuriro katiri kuita handiri kuona nezvataurawo kuti imwe yacho iyo dziri kungoitika. Ndakafonera umwe, hatitaure mazita pana, ngatidzidzewo kuti ini ndo policy imwe yandoita. Ndikaona chimwe chinhu chinoita mufana wangu uyu I've called him so many times, not kuti aita something chiri wrong, even kudiscussa kuti izvi tikadai even mufana uyu ari kukamera uko. So tikadzidza izvozvo, but pamwe pacho paunozomira futi uchiti pane vamwe havatsuriki, and hapasi pese patotowirana patitotaura, pane vamwe patitotoshare ma different sentiments, but language manje munoona kuti pandoda kukorekta vapana vangu, language inoita kuti titi nditange kuti yei handimukona pfana vavane imwe language yokuti wakangoya nemuvhurukuti nemavhiri nechichi isusu mandokatatosvika. But chakaita kuti even pandomufonera yesterday takaita conversation even narama yesterday chakaita kuti ndaitoteerera aiti mukoma ipapo mukoma ya mukoma
takaita conversation yakave fruitful. But I will tell you, pane vamwe manje apa ndikumirira kuti ndakataura naye akatonzwa tikatowirirana. Then ndaenda kune vamwe the same approach yandashandisa. Ndakatozopesera ndakatoti let me be the bigger person here. But yet munhu omukuru ndakatoti my guy I'm very sorry. But ndatouyo ndichitoti akomanaka. Saka iye ndotokwanisa kuenda kuti akomanaka. Pane vamwe chakutoti uchingotanga kutotaura naye izvozvo. Let me tell you this. Zvimwe zvinhu zvatoda kutsurwa nazvo. Zvinoda a personal conviction. Inini ndega. Handisi kuziva here kuti chinhu chachisi right. Unongochiziva. Baba pari kurwa makulayo. Mukereke. Vanhu vari kurara vese. Aiwa, ndisati ndataura inini kuti iwewewe kurara neumwe munhu ari mu group umwe wacho ndouya tochinjana tokadai so. Tisati tataura zveapproach. Alright. Inini ndisati ndazouya ne-wrong approach. Hausuzviziva here. Iwewe as individual. Hausi kuzviziva here kuti zvinhu zviri hazvisi right. Chimwe chandokumbira kuvapfana vangu zvinhu. So pandiri kuuya utoti oyo uda kundiudza izvozvo manje uda kunditsura izvozvo iwe baba vangu vandoziva kuti ndokararame kandora iwe wakuuya uchida kunditsura nemupfuru kucho ende pari paro wakalanguage zvako zvokundiya wakanditira dzungu izvi panapa ndokuzanifendere miswa izvozvo. Ndiri vaning'ina ndakupedza ndiri kuti vaning'ina tikatangawo kuziva isusu ndo zvimwe zvataita kuti tikatanga kuziva wambozvitaura kuti wega wakazorealize kuti akomanaka wangu ndoda kuzita chichampion. But sleeping around. Maybe pamwe pacho in the same group kana kugroup randakambobvako ndonodzoka ndichida kunhonganisa ndichirara nevanhu. This is wrong before the wrong approach comes. This is wrong. Pauno approacheka uno munhu anobatsirika zvakanaka. Saka ndafarira mataura mapoints akawanda ndisiri kuda kuramba ndichidzokorodza because ndingazomarerutsa. But ndafarira pfungwa iyi yekuti because ndo imwe iri kuita sekunge vanhu vasiri kutsiurika. Kuti boys arichatsiurika because they are behaving like vanhu vasisina conscience. Amana mupwanyiro uri kuitwa vanasikana mwoyo yavo kunzoka vari kutsengwa kunge nzimbe babavo svisvinwa apera mwoyo wese. You see zvezvo kuratidza kuti munhu hatorina conscience uyu muitiro wake haasisina kana hana inorova. Saka I also want to say the devil is alive and is there in the church. Unogona kunge uri kutotsiura satani wofuti handiusi. Saka pamwe watsiura dhiabhorosi face to face naye wamuvinga baba uda kumuribyuka vanokuita hwana vaskevha mudara vanokutsemura ukabuda usina kupfeka ungorani iwewe handitusi. Saka there is also that kind of a danger handiti mona yekutiwo pamwe pacho varimo vasingatotsiuriki zvachose and vasingatobatiki who are possessed. Chitsaru, you wanted to say something. Inini ndikuona sekuti tikati havatsiuriki we are putting them beyond redemption. I think tikasiyira Jesu space iyoyo yekuziva kuti ava it's over. Powerful. Tinogona kubatsirika. Isusu let's do everything we can possibly. Anditi. But zvekutozovharira vanhu mutsa chaiwo even panyaya dzekutsiuranapa munhu asati atombofa zvake ngatingosiyirai Mwari space ipi iyoyo iti inini ndakatadza kumutsiura. That way you are individualizing your effort. But it doesn't necessarily mean kuti vamwe vanhu vakazamawo vanogona kundikana. Pamwe approach dzako pamwe approach dzako iwewe ndo dzisiri kushanda pamunhu dzomwe dzoshanda but umwe munhu dzinomushandira. Toshasa the Elijah scenario. Kunouya mabhanang'ana nothing type netype yezvese zvine hovyo mukati hazvisi kumuvhiringa but a small still voice anorinzwa. Zvitoreva pane vamwe kutoti aigona kutirimuka nemabhanang'ana. But for Elijah it was the small still voice. Andimuri kuona. Then tatotaura nyaya yeumbo yamambokota kuna John 8 ya mukadzi uya ndichaona kuti vakauya kuzopomera Jesu ndo vaakaadressa first. Ane evidence wacho chaiche anga atori nenyaya yake. Jesu akatita kunge asiri kumuona achimuadressa vari kupomera. Imimi musati matanga kudhila nemunhu uyu
are your accounts okay? Ndobva wazoona kuti panapa iyi nyaya iyi kana yaye kubuditsirana mafaira eupenyu hwese sitangu yaine faira re190 chete apamirike ndobva varova pasi. But Jesu akameka sure kuti whoever stands in a position to be judgmental or in a position to say this person is more sinful haachatsiurike. Imbozve asesawo iwo kuti iwo uri in the same scenario unotsiurika here. Andi muri kuzoona. Then Jesu kwakuzoadressa mukadzi uyu achiti varipiko vanga vachikupomera hamusingaza kupanzwa. Jesu ari kuti inini I'm here. Ntoripo panapa. But amongst vanhu vanokupomera handipo. Muri kuti umbowo panga pasine. Uripo. Anga ine evidence mukadzi. Akazoti go and sin no more. Exactly. Jesus is ponesai. Vanapomerai vanga vaenda kudhara. Tikangoziya chete kuti kuchechi kune zano raponesai, hakuna zano raanapomerai. Hapana anoita mutikitivo wenyasha. Munhu wese anouya achitsvaga kuponeswa nekubatsirawo vamwe kuponeswa. Saka anditi I'll use an example yechechi yedu yeSavada because ndo yandiriwo vest nayo. Pakaita munhu anenge aparamura dzake mukomatiro. Maapproach amoshandisa ari muchechi MaYouth ndofunga mazhinji pamwe maelda avazvizivi handiziye pamwe ndosaka vachizoona kunge zvitorobho zvekurovesa vanhu. Anotonzi ma-redemptive disciplinary measures. Ndezvekuponesa munhu hazvizi zvekuti munhu anyatsoti right tamubatira pano uyu right uyu musamupa 3 months kwapaidza ine 2 years vaiziya zvaita uyu. Murikuona takanganwa kuti basa rechinhu ichi nderekuridhima hama. Ani muri kuona. Saka chimwe chinhu chiri kukonzeresa attitude nderepekutonyatsoona kuti apa handisi kuridhimwa apa. Apa ndiri kutokauriswa nditonzi right tamubatira papi panapa. Asi ari wavo aparamura anobatwa zvakanaka. Vanotraya kuva redemptive. Vakomana itai mushe inini munaira muchindi respectawo mundinyare mabvinzwa. So those things are happening. So ndopatiri kuti isusu tiri kutouya kuchechi. We know we've made these mistakes. But we also know kuti ma-measures aya anoshandiswa kuchechi aya ndeekutiponesa haasi ekutikaurisa. Pamwe pacho ndinozoiramba because muruda kundikaurisa instead of kundiponesa. Ndichiziva kuti zvinhu izvo zvofanira kunge zvichindibatsira isu. Powerful. Aumana iyi nyaya haiperi. Because izvezvi vanhu vaakuziva ma-standings avo and so taona panapa ma-aspects akasiyana-siyana ekuti why vapfana vamwe vari kudai so. Vamwe vacho itori kamukuriro kari kuda kutokubatsirwa. Ma-background asina kumira zvakanaka, but how do we help them? And it you see matters. And how we approach these young people matters. Munyatsozvona kuti mufana ari madrugs kamusvikiro kamunoita kwaari pamwe kacho kanomubatsira kauti kanotomusiya kamuwesena. Uyu ari kuita musikanzwa ari muupombwe, kamubatsiro kamuapproach kamunoita kwaari ukama hunomusiya hwapa neimwe level. Saka I think tinenge pakutaura kwataita nhasi tine zvatabata zvakati wandei. But taona kuti zveshuwa kakusatsiurika kanenge karimo muchechi. Ende kari kukonzerwa nekuda kwekuti the church is now polarized. Hapana anokwanisa kutsiura mumwe. Ukada ugona kundinongedzera iwe as a leader uchiita zvauri kuita. Saka tazviona izvo kuti kamwe kakusatsiurika karimo ende kari kukonzerwa neapproach dzamunoita nestanding yamuri kuitawo even as leaders or sevanhu vakuru. Then pamwe pacho kakutsiurika katorimo. There is hope. Ndafarira kuti as long as mupana achitombogeza kuti ndakuenda kuchechi ari kutoratidza kuti there is hope in that person yekuti anotokurawo pakutenda. Akuda kubatsirwa nesu kumupawo patience, kumuitira patience. And vamwe vakomana vacho vanoswera vari pamakombi. Being a windi hazviro kuti wewe wakufanirwa kunge une vile language. Yatadzwa ichiyatsimbidzirwa nateyo. Language. Pamwe pacho respect inongodiwa despite pauri nepaunoshandira. Just being respectful zvinokubatsirawo futi kuti uwane vanhu vanokusvikira nekukubatsirawo kuva munhu ari better. Thank you so much guys. Zvakawanda zvataigona kutaura muzuva ranhasi. But vakomana vekuchechi vanototsiurika and they are willing kutobatsirwa. But kamusvikiro
vasati vakurova mavhiri. Ndafarira chirongwa chiri panapa. Thank you so much guys. Tinogona kunge tisina kuexhausta, but thank you so much nekuva nesu. Hatigone kupedza usiku hwese nenyaya iyi. Maybe there will be a part 2. Let's comment mucomment section umo zvamuri kuonawo nezvamuri kufila kuti we could have addressed panyaya iyi. God bless you guys nekuuya, and thank you for sparing time yekuti timbokurukura, especially vana baba vechidiki vari panapa nevanga vari kumirira pfungwa dzeboys. We hope kuti muzvirongwa zvinoteera umo tinenge tichidzika nenyaya idzi. Thank you so much nekuva nesu. Thank you the crew behind the scenes nekutibikira chirongwa ichi. God bless you.